mari yapera. Anyone Kuda, he's a hard worker. He's a very hata zvinhu zvakawanda so much. Because isusu mari yatinowana isusu haisi yakawanda still. Just dollar, chichi, what? Live from hand to mouth. You see. But we can always survive. But chichikudiwa ndechekuti adye muviri. Ndo nyaya iripo. Tinaye and chatongokumbira ndechekuti vakumubatsira rambai muchimubatsira kuda ndewenyu ndewedu tese hatingambomurambira mumwe munhu ngaaramba achibatsirwa achasvika pekuti mega muchinyatsoona kuti munhu wamabatsira mumwe munhu ndozviziya inini toramba tichimunamatira semunhu akuenda kuchechi tinenge tiinaye munamato kuda saajita ndiyega siri kuenda chechi Ajita atombodi kutombozinzwa usanyeberwe ini ndotonamata shamari ndichirara ndonamata ndichimuka ndonamata handiite zvekuti uyazive kuti ndoti ndonamata wangu handinamata iye ndonamata Mwari. wakadhukutaura kuti but sematambira munongoita kamunofanira kungoendomese kana wapedza mise wopo wadoro wakazviona hazviitwe izvozvo kani totozvitengera tega wawa right sande iri kuuya ndikuenda newe uone kuti tinomboita izvozvo manje kunoendwa kwaita zvawapfeka majini here chero yakudaya ndakatoita iyoyi yekuti akange ninginhangi komwari anoda munhu zvezvaari hapatombodiwa kana smart kana chii yangori iyoyo hapatombodiwa kana kuti hanzi hembe dzakachena here kana kuti chii kungosvika ungori iyoyo ubva wangonzwa gospel because unokuita kuti vanhu vaya vanokwanisa kumbokudza tumwe tunhu twekuti unogona kunyatsofungisisa nezvazvo and find out kuti upenyu hwako hunofamba sei. That's one thing I've discovered because inini I grew up inini I'm a staunch Catholic anditi kuchechi kwedu hakuna pressure kuroma kunoita yese yauri kuda ndogona kubuda pakati pemisa ndomubhema unoenda kurome round Methodist aiyo chama kwese yese machechi handi mwari mumwe chete bandikutaura kwandakazvarirwa ndiri kwaenda vabereki vataura uchidaro kutoti iwewe sai zvinezvi mukuendawo kuChrist Embassy kuyari kuti misa kana yapera vanhu vanotengerwa doro misa kana nditaura kuCatholic hausungazarira ndombobuda ndinokuta foji nditobuda ndichitobuda foji ndotombononwa bhiya rangu wodzokera futi mumisa kuroma hakuna pressure urikuona saka iwe kana uchida unogona kuenda kuroma kana but the fact is kuti waenda kunombonzwawo shoko raMwari because hanzi when two or more are gathered in the Lord anenge aripo chete saka ukambonounganawo nevamwe muchiuza ndobo hazina basa kuti waenda kana kuenda kumasukwe kana kuenda kupi ese machechi munyazokera saka ngokumbira ubwezi aiwa handi voramba zvauri kuita zvekuti chechi kuungana kwanaka unoona vamwe vanokubatsira pane chine chaita chaitika because ramangwana ira rinanoziva kuti zvizvi zvichaitika maita basa boys but changokumbira kuti mureform handiti handi kutoona kuda ari kupenya unozotaedeso tatodhakwa kare tatomboko kare tisakwanisi kuita but ikozo totokwanisa kutombopedza 1-2-3 days tisinamboita tisina mwadoro